Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi nhau zuva rochigumi nosere mumwedzi uno wakakunguru zuva rakuzvarwa Nelson Mandela zvokuti pasi rese vanotoritenza kutoti zuva raMandela haangaramba akazorora achemurugare. Ipapa nyasi mapurisa agoreketa kuti taboya mumwe munhu wechitatu pawairi watakasunga kuSouth Africa kwaikwaboyeka mumwe wechitatu anonzi Bekani Mulilo ane makore 33 39 pachirungu akasungiwa zuva romusi wemuvhuro kwaya agosungiwa achida kupinda kuBotswana ndikwasungiwa achibva South Africa. Nyaya yacho kwai nyaya yemari yekueko bhengiya mamirioni 4 kuAmerica. Rekai tirambe takaringa ipapo. Kuno vhidhiyo yaburika Daniel Garwe ari kutoreketa kuti sarudzo takatozvimisa kuchiri sarudzo chaitiwa kusvikira takona kuboya 2030 yedu yatiri kuda. Hei, kusimudzawo muromo pasino pamusoro kuti arekete kuti wachada kutyora bumbiro romutemo idi kana iko kusaya mashira kwacho wai rekai zvedu tikuramba takazviringa kwazvinoenda. Ipapo pokare tiri kufara kutoti dare guru munyika nyasi rapa mutongo kutoti aiwa zviri kuita kuti maovheti akapiwa nzvimbo kuGoromonzi abisiwe ikweyo nokuti wanga watopuwa matsamba kare kuno kubisiwa kwematsamba yawo kwanzi aiwa kusvinuba kwakaitika inonzira chaiyo inofana kuitika. Tikati makona kumareketa izvozvo. Rekai tichione manje apa kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba zvedu takaringa kwainenge ichienda nyaya yacho. Ndokutoti kaiye Billy Rottenberg ari kutoda kutopinda ipapo. Ivhu raagotoriteya osaya kuti wakomana nokuzara kwakaita ivhu munzvimbo dzese wari kuda iroro basi rikusenzesiwa nemaovheti iroro. Kumwe kwacho dai wamboita wachifunga warume wavo. Nyasi dandemutande radokerera vanhu vari kutoseka kuti kwaiva kumana nyasi mosikito inge iri kureketa kutoti aiwa pasino marariya aidiwi anonzi Simba chana chimwe anozviti bosi dhama kwayanga ari kutungamira vanhu vari kutekaira kuti wati pasino zvinodhaka zvisingabvumiwe madrugs pachirungu. Aidiwi. Rekai tirambe tichiona kuti inoperera papi anopera achiita sei. Tinenge takatoringa tichikunyepai kuti zvikutekaira anhu papi. National University of Science and Technology NUST yagotiyo aiwa taakutotsvaka vanhu kuti vauye koita wana chiremba nana mukoti nevamwe ana nyamukuta nevamwe wakawanda kuti vauye koita ndio vanosenza pachipataracho ekuSileni chiri kubulawayo. Toramba tichizvitenda izvo dai watonyanya kingidzira izvi nokuti tiri kuda zvipatara kuti zvikone kurapa vanhu zviite zvisvino. Rekai tigoramba takazviringa kana zvikabudirira izvozvi zvinoita zviri nani. Rekai tigoona hedu kwainenge ichienda kuti ndokupi. Kambani yePick n Pay yagototi isusu tatoita kufunga zvisvino mari takajiwa hedu tikanyudziwa mari nehurumende yeZimbabwe nokuburikidza nozvainesa mitemo yayo. Asi ipapa tiri kufungidzira kuti peno zvingachinje. Ipapa takuda kuti wake nzvimbo inoita masitoro akawanda muguta roBulawayo nekuti wachaivakira papi tazvinyepiwa wari kureketa kuti kana wakaita izvi wanobva waisapo kare zvimwe zvitoro zvakati munzvimbo dzakatenderedza nyika. Rekai tirambe takaparinga ipapo tichiona kuti vanenge vachipatikaidza sei. Tinokunyepai zvedu. Izvezvi Renmo Jonas gofara wakomana akati wakomana ndiri kuburika paTV NBC TV yokuAmerica kwairi kuburitsa pandakatanda kupinda kuAmerica Got Talent ndichibva ndapuwa bhaza regoridhe paye. Aiwa tikati zvisvinu itai zviite zvisvinu zvakadaro. Toramba tichindotenda. Tikaringa ipapa
kuhange kwai kuri kubikiwa magetsi anoita mamiriyoni omawati anoita 844 megawatts pachirungu. Ukuwo kukariba kwai 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira ega niwari kundobika 37 megawatts pachirungu. Pabodzi churu chibodzi no 305 mamiriyoni mawati 1305 megawatts pachirungu. Rekai tione kuti zviri kutekaira sei tikundosvira kuti zvichinje wakomana zviite zviri nani. Ipapa kureketa kuno wakomana womutambo woragibhi wari kushuvira kutoti wagohwine wachitamba noNamibia mangwana akiitira kuti wakone kuendawo kumutambo yopasi rese. Ipapa wabva waisiwa chikwata chakati simbei chiri kudedzera vanhu vanoti V Mupunga, S Mandiona, S Kundiona, G Muzanarwo, S Siraha, T Mavesere, D Utete, J Fraser, H Mudariki, I Praya, I Sigauke, K Mashawi, Pokarena, B Mudzekenyedze na M Makinabu na T Mafura. Rekai tione kuti wanoikona chere wachiikona chere Namibia iyi. Namibia ino mabhunu akawanda pakaita kuoma asi tinondosvira zvino. Ipapa pokare kepekepe yafara jero ZANU-PF mangwana inenge iri kutamba notero 1. Tikaiti kuona wachaita sei wakomana wokuTriangle kwai vanenge wakaita kuringana usuno ngezi Platinum. Kwe kumakorokoza wanenge waripo ipapo wachida kujanana nowafana wayadha yamagaya. MOC iri kuti isusu takatobheja kuti tihwine noFC Platinum. Rekai tione kuti ndizvo chere. Manika Diamonds iri kuti aiwa mangoda akanaka kupfuura zvikoro zvoHerenthouse. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichaitika ipapo. Tinenge tichikunyepai kuti Simba Bora Dynamos Dimbare zvinenge zvichipedzerana kudini. Vanhu vese vari kundoshuvira kuti ijiwe Dynamos iyoyi zviite zvisvino, ikamboenda peno iko kudivision ndokuti zviite zvisvino. Rekai tirambe zvedu takaringa. Green Fuel noBikita vanenge varipo ipapo wakomana. Chicken Inn inenge ichida kujiwawo nokukangana noZPC Kariba. Rekai tione kuti vanenge vachiperera papi tinenge tichikunyepai zvedu. Ipapa pokare nyasi wakomana wekiriketi wajiwa kaano New Zealand. Zvinonyadzisa mhanduwe nekuti tichasvika papi nekutoti zvakutoda kutorwadza. Ipapa pokare mwedzi wagunyana wataringana nawo uri kutoreketayo kutoti chikwata choZimbabwe chokiriketi iyo iri kutamba ichijiwa kudari iyoyi kwai ichatamba noBotswana noTanzania noUganda. Anenge azohwina ipapo ndiye achabva aenda kumutambo yopasi rese. Rekai tione kuti tichahwina chere kana kuti tinenge tiri kundojiwa mhanduwe zvakaoma kudando. Tiri ipapo rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. muSouth Africa nyasi bato reMK raita zvokuta kutotekaira wachiti izvo tiri kuda kutsvaka kuti toita sei. Ramaphosa ngawabuditsiwe basa, ngawaramwe basa, ngazvidari. Rekai tigoona zvedu kuti zvinenge zvichiperera papi, tinenge tichikunyepai kuti zviri kuenda nokupi. Ipapa pokare South Africa yapa anonzi Yakubu Ahmed makore 5 kugara mujere nonyaya yekuita mutsepwede yokumora mari yokuTransnet. Rekai tione kuti zvichasvika papi, zvichaperera kupi, tinenge tichikunyepai zvedu. Kenya iri kufara kuti Kenya iri kurwadziwa kana kutoti Ruth Chepngetich mazita yacho mandiwe unotoshoka rurimi ka kwaiye Rute yuyu agorambidziwa kumhanya achinzi akaita kubatiwa kuti akaino zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo wokumhanya zvaanga akamwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Uku Burkina Faso yati yaramba haichadaba nyaya dzinochokuita no komisheni inotekaidza sarudzo kwai mari yo taakutoisenzesa zvimwe. Aidiwi tinenge tichingondoramba zvedu takaringa.
kuSaudi Arabia vari kuti iwo komana zvakurwadza taakutova kufunga kuti toita sei, ukauya mutibatsire kuti tione kuti toita sei nonyaya yogirazi ratiri kuda kunyora raini imomo mugwenga imomo kuti mugogara vanhu rakarepa makiromita 170 170 kilometers pachirungu. Apa pokare kwaipapo rinenge riri rakarepa mamita 500. idihwi rekai tirambe zvedu tichiringa kuti vanoikona chire, asi tiri kuona apa chiri bepai. Manchester United yanzi yatenga mbeumo. Mbeu dzacho ipapo rekai tidzione kuti achadzijara chere kana kuti zvinenge zvichakaira sei. Chedu kuringa tichizokunyepai kuti zvinenge zviri kutinakidza chere kana kuti kunenge kuri kundochema basi. Ipapa mangwana mutambo weragibhi yakanaka, South Africa noGeorgia, New Zealand noBritish Irish Lions. Waipapa wafana South Africa rugby wanenge wakaringana usu nousu wari kukakatana mhandiwe nowafana New Zealand. Rekai tione kuti mbani achazokunda mumwe ipapo, asi chedu kuramba takaringa. Munondoziva tinokunyepai tiri ipapo mabuja. Ewo tadipfama isu ndini wenyu mhandiwe onhawo.